Madoka ChiBuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva ri 20 mwedzi uno waGunyana. Wamunangagwa wakagoreketayo kuti Chamisa chiri nomukaka pamhuno zvekuti anokodzera kuti avhotewe kuti aite ndiye mutungamiri wenyika, wachiti iwo ndio wanofanira kuti wapindiwe. Idi zvakatooma, asi wanhu wese wagoringa nokumbwa nokutetekera zvaakaita hurukuro naBlessed Muhlanga akadzitape wakatoita kuti Chamisa anogwara rakanakitsa. Kureketa kuno wanhu wese wari kuona hurukuro yaagweitai wagoreketayo kuti waano chokwadi chokuziva kuti Chamisa aiwa abikiwa akaibva. Kureketa kuno wanhu kaendemo zviringire megani paYouTube nopaFacebook yo SoulTV. Mukurukuru wamapurisa Godwin Matanga pabodzi bono vamwe vairi mapurisa vari kusungisiwa nomumwe murume anonzi Desire Tevera wokuChipinge. Agowasungisa nokuti pano patopfuura gore ribodzi aribe kuboya mari yache yomadhora okuAmerica zviuru 24. Wakange watora mari wachiti ndo hombowo honyaya yainge asungirwa murume uyu, asi nanyasi mariyo iribe kugoboyeka. Paribe agoziva kwayakaenda kana kuti zvakagotekaira sei. Idi zvinotonyadzisa chaizvo. Kwaburitsiwa masoko noGender Commission inoringa zvinochokuita nokuenzanisa mukanayo pakati pavanhurume nevanhu vechikadzi. Iri kureketayo kuti ida kuenda koferefeta makereke ochipostori anenge anenedzehwa kuti anoita basa rokubhinya wapwere pabodzi bono kurodza vanhu vachiri wasati wabva zera. Izvi zvinokudziwa kana zvikaitiwa nomazvo. Tichagoringitsa kuti vanenge vachiita sei, tichigokunyepai ipo zvinenge zvakuitikapo. Musangano woZITF unofanira kungori musangano unodadisa, asi kureketa kuno gore rino aiwa waitiwa musangano uribe kana basa. Izvezvi bato roZANU-PF rakatopuwa mubayiro miri, ZBC ikagopuwa mubayiro, apawo naMai Munangagwa wakagopuwa mubayiro, asi paribe kana chibodzi wamwe vari kukwikwidzana nawo. Zvinotorwadza kuti bato rinondoramba richindoita zvinhu zvaro nomaitira rinoita, asi richigopuwa mubayiro yomabhizimusi. Unosaya kuziva kuti zvinenge zvimbotekaira seiwo. Magozviziva ChiBuja kuti kwaburitsiwa noIMF rimwe gwaro rikureketairo kuti nyika yeZimbabwe iri kuita kupaziwa kutambisiwa tsotsa nokunyaya yezvikwereti. Kureketa kuno wagoreketayo kuti Zimbabwe ikareka kungwarira inogona kutadza kuburika muzvikwereti zvairi kuramba ichindokoromora. Kwakanzi izvo makore 5 apfuura hurumende yedu yakwereta mari yakawanditsa kupfuura yange yakwereta makore 40 anga apfuura iwayo. Zvakatooma mabiya angu, heno kuti wapwere wedu tichawasirei kana zvikaramba zvakadari. Kambani yoZESA yagonangidziwa kuti iri kuita chikarabha nokusarudza kudzimira vanhu varombo magetsi kudzimirawo wakuru wehurumende nowakuru webato reZANU-PF. Kureketa kuno kwaiyo matapi mahosteri anosvika 40 chaiwo wakagodzimirwa magetsi nokuti wanga waribe kubhadhara, asi nanyasi tinotoziva kuti kuno makambani kusanganisira iyo hurumende nevamwe vazhinji wakuru womuhurumendemo waribe kubhadhara magetsi. Vanozvikwereti zvinotoshisa kana kureketa nozvazvo, asi wanodzimirwa magetsi iyo. Idi zvakatooma, kwai kuramba ichindotsikirira ipo panochironda chibodzi cho. Muimbi ExQ kwai agonzi agobenhuke kudare rodzimhosva mwedzi waMbudzi zuva re14 mwedzi uyu. Ticharamba takaringa kuti nyaya yacho ichagoperawo sei. Bhangi ronyika rati raburitsa urongwa hwokuti rikuda kuti ripedze sei zvarainge rareketa kuti richagopedza mwedzi uno waGunyana kubhadhara makambani ese akamirira kuti apuwe mari dzawakanzi vachagopuwa dzokunze kwenyika. Ipapa unotoona kutoti aiwa paribe zvinenge zviri kubudika. Wakuru vanenge vachindonakirwa nokuita mapwapwa okureketa zvinhu zvavasingagone kuita, nokuti wari kuziva kuti wozviita sei kuti wazvinadzirise. Vanenge vakuzvirumapo kare, apo vanoda kuzviruma. Idi zvakatooma mabiya angu.
wanoita zvokugaya zvokudya wograin millers wagoti iwo wari kufara nomutengo wakaisiwa nehurumende wokutenga koroni. Kwai koroni ira kutengesiwa nomari yomunyika inoita zviuru 55 ano 519 nomasendi 60 pamari yokuAmerica. Kana wachisendesa mari yawo yokuRBZ yo kwai inenge iri kutengesiwa nomadhora anoita 645 omadhora okuAmerica patani ribodzi rega regani. Uyu mutengo aiwa mutengo wakanakisa, asi tiri kuziva tese kuti GMB yati yazvikona ba zvokubhadhara warimi zvinhu zvawanenge wakaendesa nonguwa. Heno kuti hwendo huno pane chachinja chere kana kuti inondoramba indoriyo ngoma inorohwa sori neseri, ngoma yeZioni. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wakagame wagoita kuenda kuMozambique kuti waende komaira masoja awo kubva pawaenda kuCabo Delgado. Masoja yagonzi achiriyo achambogara ikweyo kusvikira zvinhu zvadekara zvokutoti pariba kuziva kuti vachapedza basa rawo rini ikweyo. Wati asi masoja aya achagara koba upenyu hwese. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichimbopera sei. Masoja ari kutonga kumari kwai agonzi akuderedza nyaya yogumbirira wakaisa kuti kwai munhu anofanira kunga mumba kubva nguva 12 dzopakati pousiku kusvikira nguva 4 dzomakuseni. Wati iwo vanhu vacharamba hawo vachifanira kupfekana nozvifuka usu kuti zvirambe zvakaita kunaka panyaya yechirwere chodziwa mupengo chimwe. Nyasi kwareketiwapo kare kuti Britain iri kuita manyadzo aribe kumbooneka pasi rese kuti kwai vanhu vanenge vaenda kumusangano unoringa nozvomamiriro okunze COP26 kubva zuva rokupedzisira romwedzi uri kuuyayu kusvika zuva ronhanhatu romwedzi waMbudzi wachafanira kuti wagare mugarandega wemazuva 5 kana wakabayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Kwai vanotogara mazuva 10 kana waribe kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Zvati zvamboitika ba pasi rese izvi, asi kutanda heno kuti zvichatekaira sei ticharamba takaringa iko zvinogumira. Nyasi zvahwadza chikwata choManchester United pabodzi pauno cheChelsea zvakubuyiwa kwapaidziwa chaiko nechikwata choAston Villa pabodzi pauno cheManchester City nezvibodzi kwanya chibodzi kwanya idi kwakurundogoyewa kache. Heno mabi yangu, asi tiri ipapo kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.